Hakusi kuti ndinoda kukudzorai kana kuti kukuudzirai pamarerere amunofanira kuita vana venyu, asi the fact yekuti tese tiri kurarama panyika tinofanira kubatsirana kuti torera sei vana vane hunhu netsika munyika ino yakaipa. Chinhu chinonzi hunhu kana kuti humanity hachingoshandi muZimbabwe chete. Ukadzidzisa mwana wako tsika dzakanaka, chero akaenda kuJapan, chero akaenda kuAmerica, chero akaenda kuEurope, hunhu ihwohwo hunofanira kumubatsira kuti ave munhu anogamuchirika. Kana ari munhu asina hunhu, haana munhu waachakwanisa kuwirana naye either aenda kupi kana kunyika ipi. Ngatitangei nenumber 1. Dzidzisa mwana wako kuti asakomenda zvinhu zviri muplate yemunhu kana kuti zvinhu zviri kudyiwa nemumwe munhu. As long as zvinhu izvozvo zvisiri mundiro yake, it's none of his or her business. Chikafu chiri kudya mumwe munhu hachishorwe kana kutsoropodzwa. Number 2. Dzidzisa vana vako kuti ukaona munhu ane chimiro kana kuti chitarisiko chausina kujaira, haurambe wakati dzvoku kuramba wakatarisa munhu. Hongu, chinhu chinonzi curiosity chiriko, chotonoda kuona zvakambomira sei, chii chiri kumboitika pamunhu uyu. Asi dzidzisa vana vako kuti usaramba wakati dzvoko, usaramba wakangoti ndororo kutarisa mumwe munhu. Kungotarisa chete, ziso chete rinoramba rakatarisa munhu, itori bullying pachezvayo, kutori kudenha ikoko. Chimbofungidzira iwewe uchizviitwa. Dziso ngarive nehunhu, dziso ngarisaita kuti mumwe munhu asafila safe kana kuti asanzwe kugadzikana. Number 3. Dzidzisa vana vako kuti vazive kuti pane musiyano pakati pekuseka nemunhu nekuseka munhu. Kuseka nemunhu nekuseka munhu, kumwe kwacho kunovaka ushamwari, kumwe kwacho kunoputsa ushamwari. Kana uchiseka iwewe wega, vamwe vako vasiri kusekawo, zviri kureva kuti kuseka kwako kwakaipa. Kana kuri kufara, munofanira kufara mese, muchiseka mese. Usaseka vanhu. Number 4. Dzidzisa vana vako kuti vasafarira kutaura chizevezeve nekunyeya nekutsoropodza vanhu. Mudzidzise kuti kana zvauri kutaura nechizevezeve, uchizvitaura munzeve yeshamwari yako, kana usingakwanisi kumira uchizvitaura pamberi pevanhu, kana usina chivimbo chekuti unokwanisa kutaura mashoko iwayo pamberi pevanhu, gara waregera kutaura mashoko iwayo nekuti mashoko iwayo akaipa. Ende ngaagare aziya kuti the fact yekuti uri kutaura mashoko iwayo kumunhu waunovimba naye hazvirevi kuti mashoko iwayo haasi kuzosvika kwaasingafaniri kusvika. Kana shoko iroro rikasvika munzeve dzisiridzo, uchaita sei uye iwewe wacho uchanzwa sei? Mukacherechedza maprinciples aya ari 4, anoshanda chero nyika ipi zvayo, chero culture ipi zvayo, chero kuvanhu verudzi rupi zvayo. Saka zvakakosha kuti tidzidzise vana vedu hunhu uhu, zvichaita kuti vavo vanhu vanogamuchirika kungava kupi nekupi kwavanoenda. Musati maenda, siyai masubscriber, tizosangana zvakare muchikamu chinotevera uye tizodzidzisana zvimwe pamavidhiosi anotevera. Ndokutendai nekuteerera.